kati batigeze chopu chopu. Tiri panyaya yekusungwa kwaitwa mwana wa former president Robert Gabriel Mugabe uyo last born wavo mukomana anonzi Bellarmine Chatunga Mugabe. Nyaya iyi iri kunetsa panapa ndeyekuti amai Grace Mugabe havasi kukwanisa kunge vachizoatenda kuenda kunoona mwana wavo ari kumasales eku-South Africa kana kuti kuzonzwa kuti zvazonyatsofamba sei vari paground kucourt kuona atenda mu-South Africa nekuda kwechikonzero chekuti vane nyaya yavo venge vakaita iyaya nyaya yakanetsa muna 2017 vachinzi vakarova mumwe mwanasikana uya kana muchiri kurangarira vakarova nekebho yemagetsi akakuwara zvakanyanya. Saka nyaya iyoyo haina kuzopera. Saka panapa tiri kungoudza chokwadi kuti Grace Mugabe cannot travel to South Africa to support his son because she has an outstanding warrant of arrest in South Africa dating back to 2017 relating to allegations that she assaulted Gabriella Angels at a Johannesburg hotel. Noma mirira kaita chinhu chacho panapa. Inoza mwanasikana ngaro zvezve vanasikana vanongodanana nemunhu vanenge vangodanana naye panguva yacho vanenge vachidongodana naye. Saka it happens most of the times. Izvo so ndo patiri kuzongona kuti hazvizopere maperere atinenge takatarisira kuti ndo maperere zvinenge zvichida kuti zvingoningina because unongonzwa nyaya dzacho dzakuzongobuda kuti imimi mune nyaya yenyu warrant of arrest yamakaiswa enda munozombobatika makangoshandisa advantage yekuti hamusi munhu wemuSouth Africa kamakati tinogara kune dzimwe nyika makadaro bva matoenda nelife dzenyu muchingodaro because vanhu vaida kunzwisisa kuti aiwa zvamurika amai first lady because nyika ino yeSouth Africa ite majokes as long as uri mwana we high profile what government official kudi ukangoita anything chakashata kana mhosva unenge uchida kutosetwa example unenge utwa munhu weexample. Saka mai Mugabe ndo zvinhu zvavakatiza izvo zvakati ndingakuwadzwa nekanyika keSouth Africa because vanhu vacho havana nguva yekurespecta zvese ndo masituations acho mamirira anenge akaita. Saka pachapisa pane nharo handisi kuziva kuti achaita sei mwanakomana waMugabe uyu achamirirwa ndani. I am sure brother yake nokwanisa kunge chibatikirwa vana vaMugabe vacho vese varingoparapara mhosva kana umwe nomwe hapana asiri kuvhura hombe. Ndaitombofunga kuti pamwe zvichida pane umwe unongofunga kuti akanyarara wacho mukuru wacho anenge achingovhura hombe vese amene kuti maspoiled brat kujaidzwa vakaudzwa kuti mwana wamambo here asi amene havana kuzoziva kuti mwana wamambo anogona kuita muranda kumwewo. Hatichataure nyaya dzabhona ndiye hake akanyarara asina yakanyanya but nyaya dzake maskandals ake makaanzwa yaya yekunzi akazosiyana nemurume nguva dzakanopera paya. So zvizhinji zvinenge zvichingoitika zvichitaurika mukufamba imomo zvinenge zvingotora nzvimbo but ndichazonyatsobatikira ndikuonesei kuti chii chimwe chinenge chaitika pane vanhu ivaya but panguva inei zvakakosha kuti tingozivisana kuti yamakateerera kuteerera kudai zo ndiyo Cooligan TV channel yenyu chivhitivhiti 1 patinokuzivisai maupdates nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika nekutora nzvimbo ende tinokutendai zvakanyanya nekubatikira pachivhitivhiti nekuonekera muchiuya muchisapota muchinzwa nhau muchinzwa news dzinenge dzichiitika munyika yekwedu. Rambai makadaro, tell a friend to tell a friend, kokanai tinyatsokuzivisai nyaya dzese dzinenge dzichiitika muZimbabwe without fear or favor. Atiite zvekutarisa kuti ndiani kana kuti ani munhu wese anenge avhura hombe tinongorova nyaya zvisina kana kutombotya ende hatitombovhunduke. Ndo marovera acho atinenge tichingoita panapa.